Ndokubva waenda kwavari uchifunga kuti vanoita mahara. Ndokubva vanokuti toda $60 kuti tiendese nyaya kumakotsi. Saka muchaita sei manje? Saka muchaita sei manje? Ndatisviko. Semunza maoko uri kwauri kuti Mwari gadzirisa nyaya dzangu next era Jesu. Iti Mwari nyaya dzangu ngadzinake. Zvanaka. Makadi baba vangu. Ndipo makadiwo professor. Ndiri kuoneswa ini zvinhu zvakakudhakwirai. Zvakaoma. Asi ndiri kuoneswa mumuri menyu kuchiitwa zvemarori kaimi. Ndo chaizvo. Munogara kupi? Kunotoni. Kunotoni. Sure. But kokumondoro kunani? Ndo kwandinobva. Ndo kwamunobva. Hongu. Ndiri kuoneswa ini vanhu vachiita zvemarori. Ndo. But ndokubva ndanooneswa murume anonzi Barnabas. Ndo baba vangu. Vari kupi Barnabas? Vakashayika. But vakanga vaine nickname yekuti BK. Kunyanya. Can I do some serious stuff here? Now ndiri kuoneswa inini iwewe pachezvako zvinhu kumira mushe. Zvakaoma. Nakuti ndaoneswa unovharwa mari. Kunyanya. Kuvharwa chaiko. Yotenda. Nakuti pane mota yandiri kuona isite Toyota Corolla. Ndizozo. But motikari wakaitengesai? Akaitengesa $400. $400. Ndizozo. Asi mari yawaida yaive mari at first. Ndaida 1.5. Maida 1.5. Ndizozo. Munhu wacho ndokutokupa imwe mari. Ndizozo. Akati tifanira kubatsirikana. 250. Ndokubva azooma musoro. Ndizozo. Akati mari yandakakupa yakatowandisa. Ndizozo. Now ndimire panapa ndiri kuda kuti ndikuitire munana. Yotenda. Nokuti ndiri kuoneswa ini paine nguva yaukambofambira vamwe vanhu vaiti vanorekavha mari.
Ndizvozvo. Vanavo vakangovanzwa vachitaurwa kana kuti vachitaura. Ndizvozvo. Ndokubva waenda kwavari uchifunga kuti vanoita mahara. Ndizvozvo. Ndokubva vanokuti toda $60 Ndizvozvo. kuti tiendese nyaya kumakotsi. Ndizvozvo. Iwo ndokubva wati munogoda mari sei ndichitsvaga mari. Ndizvozvo. Ipapo ndopo wakamwara chikomana. Nekuti iko zvinezvi ndoda kutuma ngirozi kuti inokolekta mari yako. Nokuti ndiri kuoneswa ini wakatengesa engine negearbox Nissan Atlas. Nokuti ndapinda munzvimbo yemazowe kune murume anonzi Cassius. Ndiye ane mari yako. Ndatumwa naJehovha kunzi mari yako idzoke. Now listen to me, Papa. I want to go deeper more than that. Nokuti ndiri kutarisa zvinhu zvako hapana chinofamba ini. Wakamboedza kuita kantini. Kunge chips so. Maitobirwa ipapo. How many people are ready to see God in action now? Vangani vakagadzirira kunzwa Jehovha achitaura kuupenyu hwavo. Nekuti nhasi unoenda tumwa naJehovha kuti zvako zvibhadhare nezita raJesu. Kana paine vane mari dzako ngavakupe in the mighty name of Jesus. Haurambe wakadaro nezita raJesu. Ndipe ruoko baba. Makaita marori mangani? 3. But zvese apasina. Nima pick up 3 ma PG manisa. Apasisina. Kana 1. Korora ndo yekupedzisira iyo. Iyo yakatoenda iyi. Ndizvozvo. But kosezvi pane rimwe dhiri ndiri kuona pane munhu akakuofa mota kayo. Ndizvozvo. Ari kuti ngondipa yawinayo. Akatonomboti pakana 600. Kana 500 ndokupa. Handina mari yacho. Irori futi. Irori. Muchadzoka panapa. Muchisukupanga marori enyapa. Kwete 1 rori. Asi marori. Ndozvataura Jehovha. It's done in the name of Jesus.